Gare mazioni. Ndinotenda Kristo Jesu vatitiungura kuti tiwanikwe tichisangana. Mitemo yenyika yanga yoti hatichafaniri kusangana kune vasina kubayiwa rugare ngaruve nesu. Asi vakazotinyevenutsa vakanyorovesa minamato yedu neminamato yenyu makutungamiri toti yakanzikwa rugare ngaruve nesu. Saka tinofanira kuti tifare tichitenda Kristo Jesu vakaita kuti tidzokere pakare paya. Vamwe tatofunga sokuti tichauya totadza kutamba. Amen. Rugare ngaruve nesu. Kuti zvichirimo here asi handaona hapa pechibatwa basa. Zvichirimo rugare ngaruve nesu. Manze nyaya haisi yekutamba. Nyaya haisi yekuti tirambe tichiita setiri kudii setofane kutamba, asi pene shoko rataunganira ipo pano rugare ngaruve nesu. Shoko rataunganira ipo pano ndera Kristo Jesu uyo akatifira anova mwanakomana waMwari rugare ngaruve nesu. Pai mabvi ose ndimi dzese dzichamupfugama dzechimushumira iye mwanakomana waMwari akaberekwa ari umwe wega, ropa rake rikadeuka pamuchinjikwa, nekuti shoko rine rotaura kuti kunyange ropa renzombe nerembudzi harikwanisi kubvisa zvivi, asi shoko rei, asi ropa rei rinobvisa? Ropa raKristo Jesu rugare ngaruve nesu. Saka inyaya yekururamiswa. Saka ndoda kuti tiende kubhuku tenzo kuti bhuku riri kumbotaura kuti kudii. Kuerenga bhuku yatanga basa varoma mashoko odai upenyu ufita muna Jesu Kristu rugare ngaruve nesu. Rugare ngarudai kwatiri kwai kune upenyu hutsva huri muna Kristo Jesu. Upenyu hutsva muna Kristo Jesu ndiye hupi upenyu hutsva hwemuna Kristo Jesu? Mwana akazvarwa, mwana azvarwa uyu mutsva, asi anofanira kuzozvarwa futi patsva rugare ngaruve nesu. Mwana uyu azvarwa asi achazozvarwa futi. Kana mukaona mbudzi dzinenge dziri mupurazi muya dzinokwanisa kuchekwa zheve, dzose dzochekwa zheve dzechinzi idzi imbudzi dzava chowe dzachekwa zheve. Asi kana mbudzi dziya imwe dzacho mbudzi iyaya ikaita mwana ikazvara, kamwana kacho kanobuda hakabudi kakachekwa zheve. Munotokacheka futi zheve kuti muzoti imbudzi yani rugare ngaruve nesu. Rugare ngaruve nesu. Nyaya yaKristo Jesu ndiye unozvimiririra sedunga munhu. Kana iwewe wachiziva kuti wakagamuchira Jesu wazvimiririra sedunga munhu, baba vako kana vasina kugamuchira Jesu varovedze vanogamuchira Jesu, nekuti tinofanira kuva tine upenyu hutsva muna Kristo Jesu rugare ngaruve nesu. Rugare ngadai kwatiri. Mwari vakatiitira nyasha vakatuma mwanakomana wavo akaberekwa ari mumwe chete wega kuti auye azotifira kuti tione kururamiswa nenyasha rugare ngaruve nesu. Murayiro wakanga wakaiswa pakutanga, vanhu vakamutadza, Mwari vakaona kuti murayiro wakanga usingaponesi, saka tinoruramiswa nei? Nenyasha rugare ngaruve nesu. Rugare ngadai kwatiri. Fambai mugomo, fambai. Ndoverenga wanamba yacho yodai yazvozvo hakuchina kupiwa mhosva, hakuchina kupiwa mhosva vari muna Kristu Jesu. Right. Tunhamba rugare ngaruve nesu. Rugare ngaruve nesu. Kana ndangochekwa zheve ndatova yatova mbudzi yavachowe rugare ngaruve nesu. Nyangwe mukati chii notaiwa ndakacheka zheve ndotoziva kuti mbudzi dzangu dzese dzakachekwa zheve. Kune vamwe vakati penyu vasiri kuda kuchekwa zheve. Makachekwa zheve here vana? Makagamuchira Jesu kuti ave Ishe nemuponesi wenyu? Vana baba, shoko rakasvika here? Asi rasvika, makatenda here muna Kristo Jesu kuti ave Ishe nemuponesi wenyu? Hatingari kudaro here tichishandira pasina. Hausi musystem uri kushanda asi pei haipinzi. Hauna kuisa madetails ako. Hauna kuisa madetails ako. Ndakashanda pei yangu haina wakaisa here madetails ako rugare ngaruve nesu. Tine nhaka yatakamirira tose yekuti kana tafa tinoende kudenga, asi wakatenda here muna Kristo Jesu rugare ngaruve nesu. Murayiro hauponesi, asi waiva muperekedzo wekuti svita kuna Kristo.
Marara. Rugarenga ruve nesu. Rugarenga ruve nesu. Murayiro hauponesi asi waiva muperekedzo wekutsvitsira muna Kristu. Saka isusu kana takatenda muna Kristu Jesu taakurarama muna Kristu Jesu. Shoko roti hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yaShe. Paiva netemberi yainzi kana yainzi itemberi vaprista vanonzi vatsvene-tsvene ndo vaienda nezvichemo zvedu pakatikati panzvimbo tsvene-tsvene. Asi zvikazaiwa kana mucheka wakadambuka, ropa richiverera richigeveza zvivi zvedu. Saka isusu tese taakukwanisa kupinda munzvimbo tsvene neropa raJesu. Rugarenga ruve nesu. Saka isusu taakururamiswa nenyasha dzaKristu Jesu. Ndo zviri kuita kugwa nevhesi. Taane upenyu hutsva muna Kristu Jesu. Sungano yekare yakapfuura, taamusungano itsva. Manje kune vamwe vari kuda kuramba vakabatirira musungano yekare iyoyo yemurayiro. Isu tisingaruramiswi nemurayiro. Ndiverengerei muko. Kuverenga tsamba yawedzera basa. Tunamba ndi 16 kuna vaGaratia. Right. 16 namba yacho yadai. Yese zvatinoziva kuti munhu aruramiswi namabasa omurayiro. Munhu aruramiswi namabasa emurayiro. Ande. Kubva pakoma yadai. Asine kutenda kuna Kristu Jesu. Nesuwo takatenda kuna Kristu Jesu. Nesuwo takatenda kuna Kristu Jesu. Kuti tiruramiswe nekutenda. Kuti tiruramiswe nekutenda kuna Kristu Jesu. Kuna Kristu Jesu. Tirege kururamiswa namabasa omurayiro. Kwete kururamiswa nemabasa emurayiro. Nekuti hakuna nyama icharuramiswa. Hakuna nyama namabasa omurayiro icharuramiswa nemabasa emurayiro. Rugarenga ruve nesu. Rugarenga ruve nesu. Kana takatenda kuna Kristu Jesu, zvoreva kuti takabvuma kuti akafa akamuka. Rugarenga ruve nesu. Ropa rake rikarerera pamuchinjikwa rikasuka zvivi zvedu. Saka haticharuramiswi nemabasa, haticharuramiswi nemurayiro, taakururamiswa nenyasha dzaKristu Jesu. Rugarenga ruve nesu. Rugarenga ruve nesu. Rugarenga rudai kwatiri. Ndoda kukupai example yangu ndechiti. Shoko rinoti kana inini ndichinge ndafa, handisati hangu ndaroora, asi regerai nditi ndakaroora, mudzimai wangu ini asununguka pamurayiro. Rugarenga ruve nesu. Kana ndichinge ndafa, mudzimai wangu asununguka pamurayiro, zvoreva kuti akukwanisa kunowana zvemumwe munhu aangafambidzana naye vosvika pakuwanana. Rugarenga ruve nesu. Rugarenga ruve nesu. Adi asununguka pamurayiro. Imi vakuru ndoti azokuziziva kuti pose panovigwa munhu rupasa ruya vamwe vanoriti bonde, munonoriwaridza pasi musati maisa bhokisi. Rugarenga ruve nesu. Kureva kuti uya asara uya havi asununguka pamurayiro. Rugarenga ruve nesu. Kunyange kudzimba chaipo kunzimba mainhingi munokwanisa kuti mhanya nechikapu nechitswanda unokumbira upfu, kana mhanya kwakati unokumbira spunu, asi rupasa bonde harikumbirwi. Rugarenga ruve nesu. Peni vazoti mhanya kwamainhingi unokumbira rupasa, vaenzi vagare, zvinorevei, harukumbirwi. Rugarenga ruve nesu. Uyu afa asununguka pamurayiro, zvoreva kuti akukwanisa kuti atsvake mumwe munhu aachafambidzana naye futi. Right. Zvandafa kudaro, mukadzi wangu haadi, mai John ava vadi vaakufambidzana nani naPeter. Zvovafambidzana naPeter vawanana, vaakuti but wandiwana zvako, but ndine murume indakafa. Kuti handine murume handichakwanisi, asi masununguka kapamurayiro vati ndiri kufunga murume wangu, ndiri kufunga murume wangu. But unaka murume wakafa, anzi kana ukafa hake, but andofunga murume wangu. Muri kuramba makabatirira pamurayiro waMozisi, asi nyasha dzakauya. Murume wakafa kare, asi muchiri kungoti ndine murume. Maane varume vaviri here? Mune sungano ipiko? Sungano yemadzibaba here kana sungano yaKristu Jesu?
dai sungano yekare yakanga ine basa itsva iyi dai isina kuwanirwe nzvimbo iyi. Rugare ngarive nesu, rugare ngaridai kwatiri. Imi mava zvisikwa zvitsva, maakurarama muna Kristu Jesu. Hamuchafani kuba, hamuchafani kurepa, hamuchafani kuwanikwa muchiwanikwa zvoupogwe, nekuti maa murudo rwaKristu Jesu. Ari murudo rwaKristu Jesu haabi, haanyei, haaiti makuhwa, nekuti Kristu aakurarama maari. Haasi achiri kurarama, asi ndiani aakurarama? NdiKristu Jesu vaakurarama. Rugare ngarive nesu, rugare ngarive nesu. Ndoziva kuti mune mubvunzo. Mubvunzo wenyu mukoma endai pa10:26 vaebhuri. Ndoziva kuti mune mubvunzo kuti maakuti oraiti saka maakuabhyusa nyasha manje dzaKristu Jesu inini, nekuti muri kuti hamuna Kristu Jesu kaini, saka maakutora kuti hamuna Kristu Jesu haatadzi. Sori vakuru, ndaakutopedza. Sorry, ndaakutopedza. Ndoda kuti tingopedzisa nyaya iyoyi yemubvunzo une vamwe vedu. Famba chete. Yekuverenga zvebhuku yawedzera basa. Vaebheri namba 26. Yes. Ndiro mashoko odai. Kutadza nobgoni. Kutadza nobgoni. Rugare ngarive nesu. Rugare ngarive nesu. Kune vamwe vanoda kuchiti kwai tiri munyasha. Tiri munyasha, takaitirwa nyasha isi. Vakuabhyusa nyasha dziyadzi. Rugare ngarive nesu. Varume kufa kurashwa kana tisiri kuita zvatakanzi tiite naKristu Jesu. Muri kudzimbira mavanga ake. Rugare ngarive nesu. Kune umwe akazondibvunza zvikanzi ndezvipi zviri nane chowe ndezvipi zviri nane kuti mukadzi wowanikidzwa uchiwedzera muenzi wowanikidzwa uchiwedzera mvura yasadza pamoto, kana kuti imi mowanikidzwa muchiedza bhutsi yemienzi. Rugare ngarive nesu. Varume hapana chichiri. Rugare ngarive nesu. Ngatisatadza neho nevana mai, ngatitatadza neho nevana baba. Ndetinera Jesu. Amen. Amen. Yep. Yes. Nokuti kana mukadzivingiridza hazvokwanise zvichingoungana zvichingotendererako, asi hapasipo pezvinoda ndihatsi kuvhura zvimazowezowezana zvawanda ende mudzimana anotoona wezokwadi
nekuda mari yakaita sekiwandeza yanga ingambositiwa Yes. kuti vati vanhu vanga vadi vavindiridzwa havo zvino hama yakwadzaikwa kune bundo tirega tione kuti dzinobva dzine matumbu ndedzipi. Right. Amen. Yes. kungoti munhu atize pane chakaipa kuti abve pane chakaipa abatsirewo pane chakanaka pane chakanaka. Iyeye ndiye unotobvereketiwa pano kunzi wagamuchira upenyu butsva kana munhu abatira pane chakanaka muna Kristu Jesu. Ugare vana vaMwari. Yes. Basa revhangeri yaShe vadzidzisi vakapuwa basa risina kana senti, asi basa ravanobata rinodarika matani pakurema nokuti rinopa upenyu kumunhu. Rugare vana vaMwari. Yes. Kune vamwe vanhu vanobata basa risina maturo, basa risina kana maturo, asi vachibhadhakwa. Mukapinda mumakambani vanokuwana mari zhinji vanenge vakabereka mavoko vasina zvavanoita, vanopondoka chavo chaivo havabhadhagwi. Rugare ruve nesu. Saka basa revhangeri raShe vadzidzisi vakapuwa basa guru chose, kunyange tinaro mubhadharo wemari asi mubhadharo uripo kumusoro kudenga. Mutungamiriri webasa raMwari une basa guru kutungamirira kudarika mutungamiriri wenyika, nokuti unotungamirira zvomuchebva kudenga kwete zvepanyika. Rugare vana vaMwari. Yes. Kana kugozha kuchiwanikwa vachebani muri pano panyika, zvinorwadza zvichiwanikwa muri pano panyika, imi zive kuti mune vavariyo imwe yoga, nokuti sikana tiri pano panyika takatifananidzwa nemaambasada. Kana munhu wazvatonzi ambasada, mumiriri weimwe nyika ari kune imwe nyika, asi ari mumiriri weimwe nyika ari kune imwe nyika. Haana kumirira kuratidza zvakashata zvekunyika kwake, wakamirira kuratidza kunaka kwekunyika kwake. Yes. Rugare vana vaMwari. Ndo basa raambasada weZimbabwe ari kuSouth Africa, ndo basa raambasada weZimbabwe ari kuMozambique. Wakamirira nyange mukati pakashata, iye unotouya nedelegation yose yemuMozambique, delegation yemuSouth Africa, kuti asemuone kunaka kweZimbabwe. Kana mukabata ichichi ndochinoita kuti zvakadai zvikozodai atikuratidza kunaka koga, hatombobve apinda zvine pakashata. Hatikoni. Ungatotambura kuudza kuti gori riko risingaiti, imi muchinotenga kune imwe nyika, achidodzera kuratidza kuti vanhu vomuZimbabwe vanoshanda uye vane simba guru rokutoti kana mvura ichinge yanaya vagari pasi Pumbudzi. Nesu tiri pano panyika, tiri panyika inotogozha chose, uye hatitomborina kana mufaro hatitombomuwana, asi vavariro yedu yekuti tiratidze kunaka kwokudenga, ndokwetinombovavarira koga kuti kuonekwe tiri panyika iri pasi pezuva. Rugare vana vaMwari. Yes. Ndokoga ndiko koga kana zvadero sezvo zvinoti vaMashakure chiregai kukakavadza kugumbuka. Mukagumbugwa indai ikoko, munouya ikoko momuka inodzoka munononga shango yenyu. Muchatinotogona dzimwe dzenguva kana manga mabhirika nzara yaibva, asi hamuna kumanikidza. Zvotoita sezviri nyore kurarama pane zvinogozha, asi muchiziva kuti ina handimanikidzi, ndinogamuchira izvo zvinenge ndasangana nazvo, asi vavarira ngekundidi ndione zviri kumusoro kudenga. Dzidza kuverenga bhuku yatanga basa namba dzavaroma mutoro mashoko odai upenyu butsva muna Jesu Kristu. Upenyu butsva muna Kristu handi. Kuverenga vanamba yodai. Yes. Naizvozvo hakusina kumbopuwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu, nokuti murayiro womweya newoupenyu muna Kristu Jesu wakasunungura munhu pamurayiro wezvivi. Rugare vana vaMwari. Yes. Iyi vhesi inondirangaridza mudhara uyaya unonzi mutombo uya, ndopana zvausingade mva ndizvo zvaunoita ukaramba uchidzira nayo. Rugare vana vaMwari. Nokuda kwomurayiro, murayiro unokumunyura kuti iwe zvonekozinga vakanirikita iwe ndozvounotorarama uri mezviri, ndozvousingadi kurarama uri mezviri, unototodzoka urarama uri mezviri. Rugare vana vaMwari. Nokuti murayiro usati wavapo itakanga tisingazivi chivisi uye takanga tisingatotadzi, asi murayiro watsvetwa nhasi vadziwe motadza nokuti munengodarika murayiro.
rugare vana vamwari. Okay. Kana 11 ikangochaya musina kusvika pano vamubai vanenge kuti manonoka nokuti pane shoko ra3:15 apa kuti changosungwa ipo pano pasine kutenga chadii chatosungwavo. Takatenderana kuti 11 o'clock ndonguva yekutanga chechi iyi tosvika pasi 11 konzi ivo vabva tipedza makanganisai. Rugare vana vamwari. Yes. Rugare ruendesu. Bongo. Kuverenga 3 namba yodai nokuti zvakanga zvisingakwanisi nomurayiro. Zvazvisingakwanisi kune murayiro izvozvo. Pakushayiwa usine simba nokuda kwenyama. Ndokutuma mukomana nomufananidzo wenyama iyo ine inogadzwa nezvivi nokuda kwezvivi manje ndokuchibva pachipuwa mhosva zvivi zviri munyama. Vanhu votorashika zvenazvo. Kana vamangwanani vakangowanikwa vakabatavo vachibva kutaundi vapilija bhodhoro ravo rewaini kuti vasingaifana kuti ibude, saka ringapilija bhodhoro rewaini chavuya naro takavavona vakabata waini vomwa dzisingaiti asi rine 4%. Rakatomirigwa inotozikanwa kuti kune bhodhoro nevamangwanani vavachavira naro nepaseka asi kuno kurenge rotomutse zviri muvanhu kuti hatina matine vanhu vakadero. Rugare vana vamwari. Ndio masoko. Rugare ruenesu. Yes. Iyoyo 12 chapter 12 number 1. Rugare vana vamwari. Bongo. Rugare ruenesu. Yes. Ndingamwenda kupedza nguva vanavo vakatenda vatovhiringika vasingachama zvawandisa vasingachaziva zvabva napo, saka vakapuwa shoma dzimwe dzenguva zvinowana pokugara sevanhu vanga vane nguva refu venda vakachengetavo kuziva kuti vhangeri nhasi yange yakadii nayo yanhasi yakanaka yanhasi haina unombotoshati gwanda vale nokuti tanga taane nguva isingagamuchidzani, saka yanhasi yakadii nayo yakanaka ivhangeri yezvara nhasi. Rugare vana vamwari. Kuverenga tsamba yaodzera basa 12 namba yavaroma. Soro masoko odai kuzvipa kuna Mwari. Munhu unotofana kuti azvipe kuna Mwari. Yes. Unenge wodini kana munhu azvipa kuna Mwari? Hanzi. Kuverenga 1 namba Yes. Inazvo ndinokumbira zvikuru. Ndinokumbira zvikuru ini. Hama dzangu ini. Netsitsi dzamwari. Tumise miviri yenyu. Ise miviri yenyu. Chive chibayiro chipenyu. Chitsvene. Chinofadza Mwari. Ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Right. Amen. Yes. Munhu ungatambudzika ukabata nekumubata kungaonekwa nevanhu. Mashoko evhangeri anoti iwe chenjera kuti iwe unoita ushamwari naMwari here kana kuti unoita ushamwari nomunhu. Kana wangeita ushamwari neni chine ndikaita zvakashata zvanga uchazvioni nokuti unoda kuita ushamwari neni asi zvinoita zvingawadzarira Mwari. Yes. Chino ndikabata nekubata kwakatsauka ndiro hauchatozvioni nokuti chiri pakati pako neni ushamwari bwako iwe neni asi naMwari handisisina kukama naye. Rugare vana vamwari. Yes. Vamubaiwa matambudzika remuchiona vamangwanani vakagarapo kana kuti vachipinda gedhi nhasi kuti vamangwanani moti zvambokunetsai. Rugare vana vamwari. Yes. Zvambokuvhiringitsai. Chagara mukati mehana yavo nechakasimwa mukati mehana yavo runongori rudokoka. Handifani kuvhunduka vamashe vakure kana masvika kumba kwangu kuti kwakanaka navachemani ino rinotoipaambeukasina yangu gurimo asi nokuti wati muupenyu bwako ndakona kuonana nabhazi vangu kuda ndibude kusvika gore ripere vaone ndadzokera kugweru ivachipamusati aurika asi wakamira panemochidatodzaumaievhangeri anopa upenyu kuvanhu. Rugare vana vamwari. Funda. 13 number 8 iyoyo. Rugare ruenesu. Yes. Vachibvaro mune muchiwa kuti zokwadi nguva ino ndakazadzwa naMwari kuti ndinopewa ndionyange ndichengetera munyengetero wangu handitauri mashoko angu ini. Mashoko anongodururwa nevatumwa vokudenga veminamati yekunyengetera kwangu ini asi muchiwa kuti handidi kuone vabakudzi
kusvika vadzokera. Ndotaura weropa kuti mnatsa kurwisisa kuti zvinenge zvichienda ndikarevavo shamwari yekuchikoro yamakadzidza nayo kuti mishuve zvingatokuvhirikidza nekuti notakasanganiswa nedzidzo zvenei naye rugareva naMwari. Zvikaita kuti rudo muna agwinyese hazvina basa kuti ndisangane naye takadzidza tose tikapedza tose zvakanaka, asi wakaenda kwake ndikaenda kwangu. Ndikutaura shoko rodo kana riri mukati mehana yomunhu rinova rinodana kuti rudo ndiwo Mwarisi. Muwa kuti handidi kuonawo mashava kure, hatingondosangana, hatikusoni kuti hatina zvatinge tikasanganiswa nachini. Rugareva naMwari. Urikufana pavo rikudzima munhu. Chero usingadi unokutomanikidzirwa neshoko rakaunganidza vanhu pano kuti haugoni kudzinga munhu. Munhu ungagonda kudzinga munhu pano papatanati handikuona pamba pangu. Nokuti pata shoko repamba. Asi kana denda tiri kumutogeza su takapungana ikoko angakurugwa zviya zvamamutaura kuti iwe kuti ndombo tiri paimba yani, tiri paimba yaMwari. Rugareva naMwari. Asi takatodai tinotohwanana nokuda kuti takapfekedzwa chinhu chinonzi rudo mukati mehana dzedu. Ndokubva chawana nzvimbo yekugara, ndobva chanatso kuti tekeshe inotongoita zvetinoda. Basa raMwari tienda mbiti tochiona kuti kana Mwari asvika basa ranaka. Ndomasuku. Dzidza. Kuverenga shoko yawadzira basa zvekare. Yes. Number 8 Roma. 8 number 8. Yes. Roma shoko rudo runozadzisa murayiro. Rudo runozadzisa murayiro. Uya wamanga mutaura wakabuya zvauri kumurayiro wezimu uya. Rudo kana rwavapo manje mukati menyu ndo runogona goga kuti ruzadzise mashoko omurayiro. Right. Ndomasuku. Rugareva naMwari. Yes. Kana mashoko omurayiro mukamasima kana mukamavumba chero mukamadiridzira sei, kana rudo pasina pakati penyu 2 days kana 1 day zvaparara. Hamuchadi kuonawo makanga munaye nezuro. Mashoko emadzimai angoti agwaya wakafambidzana naye kwai vamudai vamabva kunotoni ukatanga muchiita kushurubhu kudarika ose magutawo. Asi kana dei gwakanga gutsipo pakati pehana yenyu chaiko amai kana paavoye manga mungati moto mungadzokera sure kunonoka nekushaya bhazi kuti bhazi risvike pabhazi kuti ukasvika pabhazi undisiye nemari yotonzi haina basa yandabhadhira kusvika gweri kwaina basa kuita seyakawandisa izvo inenge yatokweretiwa kuti ndozokupa musi wechitatu nhasi ndozuva rakadii rakasunungwa kundoona mai mubai wako. Asi kana gutsipo kunzi haina basa ukichida ndobhatagwa kuti chikwereti. Dzidza. Kuverenga 8 number 9. Yes. Musava nechikwereti nomunhu. Regai kuva nechikwereti nomunhu. Asi chokudana. Asi chokudana koga. Nokuti unoda mumwe. Wazadzisa murayiro. Ndomasuku. Rugareva naMwari. Yes. Ndiwana vasina shuga kuti hatiteraini tichingotora vakateverana voga kuti vamukonzi vakaguma kuti kapa vamashava kure rini, imi vamashava kure makaguma rini. Kungoenda koga ngoti ndavuya mudzisa ndangoti nhasi zveri wikendi muripo, regai timbozodii timboonana tovaisapa tienda pane vanoteerana kuti vadhuve nemi makaguma kuchanidzana rini, kunosongana kusondo zuva nezuva. Asi rudo kunodii napo kunodiwa kuti guve mukati mehana yemunhu. Rugareva nesu. Imi makaguma kuonana rini nhasi. Rugareva naMwari. Vaisomerai ndakaponesa vana mwe ikati kwini varova namedaiwo makaguma kusangana kupi kana tiri chokwadi zvakanaka. Mashoko orudo vachebani ndiwo anoita kuti basa revhangeri yaMwari rikure uye riende mberi. Rinonyange zvomuna kugereketi yanyu kutaura pabasa revhangeri yaMwari vachibva vaziva inyaya yekuti munenge makabatanidzwa nerudo guri mukati mehana dzenyimi, makazadzwa nerudo guri mukati mehana dzenyimi. Dzidza.
yekuverenga naye namba yadai. Yes. Nokuti izvozvo kuti usaita upombwe, Usaite upombwe, usauraya, usauraya, usaba, usachiva, kana murayiro upi zvakaunganidzwa pashoko rokuti zvakaunganidzwa pachishoko udewo kwako sezvaunozvitaiwe. Yagova. Munhu akarumwa nechishango unopama vamangwanani. Munhu akarumwa nechishango unotambura agokwenya zvekuti kutsiko zvapetika arumwa nechishango chiri tata. Right. Kune zvimwe shango toko zvizobvizwa nenzara mozvachebani zvaitiruma kumombezikwamataura kuya. Asi kana warumwa nechochiya unotokwenya chete. Right. Chitoko ichochiya kwai zvinobatanidzwa zvose izvezvo zvinobatanidzwa pachinhu chimwe chete chinongonzi rudo. Ukasaita upombwe ndozarega nyange ukarega akakuita upombwe rudo pasina pakati pevanhu yako hausi chuni. Kunyange ukanzi uyo hauna kupopomegwa zvemhosva yokuba kana yeuroyi, asi rudo pasina pakati pevanhu yako hazvibetseri chuni. yekuverenga te namba yacho yadai. Yes. Rudo haruitiriwe kwako zvakaitwa, Haruna chakaipa kumunhu. naizvozvo rudo runozadzisa murayi. Rugare vana vaMwari. Naizvozvo rudo haruitiriwe chako. Kana watorewa zvakanyanya kunakira kuti zvinosamaraiza thousands of words ne2 words. Zvinenge zvapedza kuti nyange uchada kuenda kumwe kunhu unongonatsa kuona kuti izazvichaitisi. Right. Rugare vana vaMwari. Ibasa rakanaka uye rinofadza kugara tichiungana seizvizvi. Saka pane rimwe department rotoda kupinda kuti basa redu rigoitwa zvakanaka. Ini changobata chikamu chitoko uye nepadoko nokuti vadzidzi vanofana kuwana nguva yakadii yakakwana, nokuti avo vanopasa kwabva kwose zasu kusvika pano pandasvika ini. Ivava vasara ndo vachabvanyangura kuti unonzi kupfuva. Chikokoro chinopinda chorova pakati kupinda pakati pemabako paya. Saka ava vanopinda asinomona kuenda rimwe basa doko ine kumwako handiti handisisina mufaro yezvinhu zvandinoona ndakazojoina apo vambayo vaimwiwi kwai unodemwa sei iwe tina chawakambobvisa odheya ndimboti ndotejamba kana ndikasikapo unondoivhura seiko hauvi uchigadzira kana kunyara. chetinochinaira sezvino upenyu munouya musingaperi. Rugare vana vaMwari. Kuti haisisi kwenu itoga chitinochinaira kuona munhu achigwana kuswededza pana Mwari koga unovavarira kuti nguva chinge azvikwaniswa koga achazobei. Rugare vana vaMwari. Rugare vadananashe Yetsamba yedu tikuona kuna vaRoma 8 musoro shoko unoti upenyu utsva muna Kristo Jesu. Rugare vana vaMwari. Kwai upenyu utsva muna Kristo Jesu zvotoreva kuti kana munhu ava mutsva, kana tichitaura kuti upenyu utsva muna Kristo Jesu, kana takurarama upenyu utsva hatichairara upenyu hwatanga tichirarama nezuro. Rugare vana vaMwari. Zviro kana wanga wachifamba pane zvisakarurama koga zvotoreva kuti nhasi wakufamba the opposite wati wava mutsvene. Rugare vana vaMwari. Rugare vadananashe. Nokuti kana munhu achifamba pane zvisakarurama kana wakurarama upenyu utsva takukurudzira kuti wasiya kufamba kwaimboita kuya wanda kumwe kufamba kwakasiyana nekwaimbodi. Rugare vana vaMwari. Izvo kuti kana takufamba muna Kristu Jesu koga hakuna upenyu hwetinotaurezvavo upenyu kudenga nemhaka yekuti pana Kristu Jesu koga hapawanikwi chisakarurama. Rugare vana vaMwari. Nokuti pane wakambouya rimwe basa rimwe chete rakashata rakabatwa naKristu Jesu. Rugare vana vaMwari. Wangobata mabasa akanaka koga zvotoreva kuti kana takurarama upenyu utsva maari takubata mabasa akafanana neaibata iye. Rugare vana vaMwari. Rugare vadananashe. Asi kana takurarama upenyu zvasvura tasiya kubata kwese kurarama kwataimboita kuti tatendebuka. Rugare vana vaMwari. Ndizvo kutendebuka kungobva chete pane chakashata uchida pane chakanaka todudzira kuti watendebuka. Rugare vana vaMwari. Asi munhu watendebuka koga angagoni kuti agamudze chakanaka kana chinga chakabata chakashata. Rugare vana vaMwari. Ndakambotaura ini ndikati kana iwe wanga uchitononga zvako mumabhiri kududzira kuti wanga wane jara hombe
ndikasvika pauri wenda kupa bhokisi rechikeni ini zvinoita kuti ubate chawanga wakabata uchinonga mubhini uchichete pemakumbo pako wogamuchira chikeni ini iya ndiziva kuti unenge uchida kutanga kudya chikeni ini wozodzokera pane chawaisa pamakumbo hauna kubva pane zvakashata gara vana vamwari Amen. gara vana vamwari Yes. ndadudzira kuti kudini ngoreva kugamba kuti kana uchinge wabva pane chakashata iyo waenda pane chakanaka watogona kutendeuka wazadzisa mashoko a23 namba ndi23 kwaitenga zvokwadi nemwoyo yenyu yose kuti mugorega kuzoitengesazve gara vana vamwari Yes. ndoti kana wagamuchira zvokwadi uchagori kutibve mukati mauri izvokwadi yacho yanga yatengwa nei hapana kana sirivheri nendarama rounobvisa kuti utenge zvokwadi profita isaende wakadaro panapa uye mutori riponesei pasina sirivheri kana ndarama zvemunobvisa poka ngogara kwamakaita sezvino vangeri tichidudzira mugona kugamuchira pamberi pina mukati mehana dzenyu mozadzisa mashoko anamba 122 dzajakobo kuti ivai vaitire shoko imi kuratidza kuti tichidadudzira kuti kuba kwakashata hamambikani ukagona kunosiya kuba koga watova muteveri wakristu jesu kugara wana mwari watonga zvokwadi nemwoyo yako wose yagara mukati maura ichaitengese yanga yatichiiwanamo panumber 1 vhesi naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kune vari muna kristu jesu. 2 vhesi hanzi naizvozvo hakusisina kupiwa mhosva kune vari muna kristu jesu gara vana vamwari kana tava muna kristu jesu hatisina mhosva yatichapiwa koga nokuti tava vaitive zvakadii vezvakarurama gara vana vamwari nekuti kune vamwe vanototi kundigarira maupenyu utaseko muna kristu jesu ndiri mabasa akashata ndanga ndichibata ndomatataura kuti iwo unotendeuka koga wosiya mabasa akashata yawanga wachibata wobata mabasa akanaka rugare vana vamwari nekuti mwari vanoregerera vasiyana nesu kutoti isu kana tikati ina vachibharo tichaonani zviro kwazvo ndinofanira chipika kuti handifi ndasvika pamba pavachibharo asi mwari haana izvozvo nemhaka yei ndichidaro pesei nezuro mukomana chinga chitoparadza pose pane vaibata evhangeri gare vana vamwari aitonzwa akanzi kuasitoti kuri kududzirwa vhangeri ramwari aitosumuka sepano kutoti ndotoendako kuti ndinovaparadza ndadudzira pauro achiri sauro gare vana vamwari wakanga asingatoti paibatwa evhangeri nokuti wakanga asingawiri naro asi kana mukafamba manje nezuro pauro wanga wototi achidudzira akanga otorisungirwa vhangeri riyari akanga achimbondoparadzira vanhu tarisai kunaka kwazvo ndadudzira kuti kana kunyandoona rimwe basa raunobata hamambikani sakafanira pamiri pamwari koga hazvina ukatendeuka nemwoyo wazvokwadi zviro kwazvo unofamba pana mwari dzamara nekusingaperi gare vana vamwari gare vadananacho akaenda kuti pana mwari hapana wakafitira venyu gare vana vamwari hapana wakafita pamberi pamwari kuti nezvandiri zvino ndingafitwa namwari haukangotendeuka koga ukasiya zvakashata hamambikani pana mwari unogarapo ukatogara upenyu usingaperi rugare vana vamwari rugare vadananasho nemhaka iyi tarisai kuti nezuro mukomana chinge atumwa kuniniva akaona kuti wakambozvisarudza koka ndoda kubva pana mwari rugare vana vamwari mukomana atumwa akasvika panzvimbo yenzi jopa ndobva aona kuti handina kufanira kuti ndikwire chikepe chinoenda kuniniva ndoda kuti ndiende kutashishi rugare vana vamwari mukomana akapinda mukati mechikepe chinoenda kutashishi koga apinda mukati mechikepe icho chamaadikani unomboona kubata kwamwari wakati apinda muchikepe mwari ndobva atuma mhepo huru nokuti wakanga atsamwa izvai zvakaitika ndapoti mwari asi munhu ane hasha rugare vana vamwari mukomana apinda mukati mechikepe koga achienda mukati menzvimbo yetashishi nanambodzwa kuti waida kunoitei rugare vana vamwari asikanzwa kuti wakanga atumwa niniva kundoparidza evhangeri niniva rakanga riri guta guru koga asi wakanga atumwa kundodudzira vhangeri kwemazuva anokwanisa kungoita matatu koga nokuti mwari wakanga vapromisa kuti pane mazuva aitevera vaida kuparadza nzvimbo iyoyo asi nokuti mwari ndamboti mwari havana hasha handiti ndobva vano zvakafanira kuti handiparidzi guta rangu pasina ndobva vatuma munhu kuti anditendeutsa vanhu kuti vasiye zvisakarurama koga kuti guta rigorega kuparadza gare vana mwari wakati ari muchikepe mwari vachituma mhepo huru vakomana ndobva vabvunza zvakanzi kwete chikepe zvachodai toparara here ndiani kwangambo vakonzeresa vakomana vakatanga kukandirana mujenya koga kuti vaone kuti ndiani nguva vanokonzeresa asi mujenya kwai waiwira pana jona gare vana vamwari gare vadananacho nemhaka iyi waiwira kwaari nokuti ndiyo akanga achikonzeresa ndodudzira kuti kudini hamamudikani changa changofanira kuti taungana sezvino koga tingovane mweya umwe nokufunga kumwe nokubata kumwe koga pana kristu jesu nemhaka iyi nokuti zvimwe unogona kuuya kuzotakura namwe dzevanhu vese vari panapa gare vana vamwari kwagona kurevesa koga pamberi pamwari ndii chimwe ndiichatakura nhamo yako nokuti ndoenda kunga pasina gare vana vamwari mukomana ari mukati mechikepe mhepo ichitumwa nakristu jesu koga kunotonzi vakomana vakaona jona ari akanga ane mhosva yaita kuti chikepe chisimuke koga akatopuwa nezita zvikanzi kwewe muvatsiwe chimbonamatawo kuna mwari wako koga zvitorati kana inerimwe basa raunongobata kana vachitotaura chitoita makuhwa vamwe chitoita vanoiwe makuhwa muitwe makuhwa azvino zvorwadza sei kuti pavanhu vese uchisvinokwazisa sakafanira gara vana vamwari
Sadaro wakomana wakaona kuti kana mukomana zvari akati zviri nani zvakumunikanya mukati megungwa. Vakangoti vachisimudza mukomana kukata mukati megungwa. Mhepo yaisibva yatonyarara kutodudzira kuti ndiyo akanga asakarura makoga. Asi Mwari vakatuma howe huru ikandomedza mukomana ari mukati megungwa. Rugare vana vaMwari. Rugare vadanana She. Chiona zvakaita mukomana amedzwa manje. Akaita mazuva 3 neusiku 3 achinyengetera ari mukati mehove imomo. Rugare vana vaMwari. Vanobva vatuma hove kuti ndomusvipira kumhiri. Asi kuroku inzwi raMwari ndobva radzoka futi mukati maari. Asi dai Mwari vakanga vari munhu anotsamwa pakutsamwa kwetinoita isu panyama. Vaizorangarira Jona here. Ndobva dzwi raenda futi kuna Jona rikati ida kunzvimbo yeNinevha undodudzira vhangeri. Mukomana akazoenda mukati menzvimbo akatodudzira vhangeri arimo koga. Maona kwemazuva anoita chi? Kwemazuva akanga arayirwa koga. Asi akati adaro ndobva atobuda mazuva 3 achinda kunzvimbo yekumabvazuva yava kunze kweguta. Nokuti wakanga achitoti guta rakafanira kuti riparadzwe. Rugare vana vaMwari. Amen. Rugare vadanana She. Nemhaka yei iyo akati Mwari vakandituma kuti ndizodudzira vhangeri mukati mevanhu votadza kuti kuparadza guta sezvavandituma. Vanofanira kuita sezvavandituma. Rugare vana vaMwari. Wakaenda mukati wakaenda kwaiva nemuti wainzi muchindwe. Rugare vana vaMwari. Ndobva anogara mukati pasi pawo. Asi Jehovha manje ukaona kuti Mwari vanoda kuona kuti takasimba here. Imwe mizi inogona kutotiwira mukati matiri kana tisina kusimba pana Mwari ka. Rugare vana vaMwari. Zvirokwazvo tinogona kutobvapo asi tichiti tatenga zvokwadi tatatenga zvokwadi tikatengesa hatina kuzadzisa rugwaro. Rugare vana vaMwari. Mwari ndobva vatuma zvavo gonye rikasvika rikarova muti ukaoma. Ndobva vatuma zuva rikasvika rikarova pamusoro paJona. Jona ndobva aita hasha. Mwari ndotaura naJona vakati tozvavadudzira zvakafanira kuti vanhu ndivaregerere kuti harina kuparadzwa. Rugare vana vaMwari. Iyo vakatumwa ngatibude kunze kweguta kuti kana guta rokuparadzwa ndisabatanidzirwa. Jehovha ndobva varegerera vanhu. Rugare vana vaMwari kududzira kuti kudiniko kunyange tine mamwe mabasa akashata tinogona tichitobata isi pamberi paJehovha. Mwari havana hasha idzodzo dzatakafanana nadzo dzokuti ndinofanisira kuonana nemukoga. Rugare vana vaMwari. Vanitiregerera asi havachitenga sezvokwadi yacho vachitirega kutitengesazve. Rugare vana vaMwari. Mashoko namba 7:21 angati ivaitire shoko. Profeta tingaitire shoko risina kunze. Asi kana chinge todudzira vhangeri sezvino munofanira kugamuchira vhangeri rinodudzira kuti rigokuponesai. Rugare vana vaMwari. Musatarisa kuti vhangeri riri kududzirwa nani. Nokuti rugwaro rwanga rwamboti kwai kana takamira sezvino tidudzira vhangeri baba makafanira kugamuchira vhangeri makazvinindipisa somwana. Handiti ndokutanga kuti kwai mukuru unombeta somudoko nomudoko unombeta somukuru. Kurova chipana Mwari. Rugare vana vaMwari. Rugare vadanana She. Bhuku yanga yati chi? 2 verse nokuti murayiro womweya noupenyu muna Kristu Jesu wakandisunungura pamurayiro wezvivi norufu. Wakandisunungura pamurayiro wezvivi norufu. Zvinodudzira kuti chivi kana tichitaura nyaya yechivi totaura pamusoro perufu koga. Kana totaura panyaya totaura nyaya yaKristu yorugare tingotaura kuti sezvo pana Kristu Jesu vana vaMwari. Rugare vana vaMwari. Tinongamamboonera ndina mashoko akaona ndachida kutaura asi ndangotaura kuti sezvo tichirarama upenyu butsva muna Kristu Jesu hamavadikani nokuti tinomboona kubata kwaMwari. Takangatova nenguva tisingatoungani sezvino. Nemhaka ino kuti kuno kubata kwadhiabhurosi kunongoita asi iwe kana ukagona kuteedzera kubata ikoko unogona kutorasika zva muchose. Rugare vana vaMwari. Nokuti takanga totosuvana koga asi taingosuvana panyama. Rugare vana vaMwari. Kuti mashoko apauro angati mweya tiri vamwe zvotodudzira kuti taisuvana koga kuti dai tamboungana hamavadikani tichibata vhangeri. Nokuungana kwataita sezvino ngatirega kungoungana pasina. Rugare vana vaMwari. Chatakaunganira ndichakakosha. Changa chakakosha hakusi kuungana. Rugare vana vaMwari. Saka ngatingotende kana tatendeuka tava noupenyu butsva muna Kristu Jesu takafanira kungobata mabasa akarurama makoga. Ndombowanza kutaura ndichiti tofanira kufananidzwa nemwana wechikoro. Kuti mwana wechikoro kunyange akabva grade 1 kusvika grade 7 asingagoni vachebani. Asi mwana wenyu akazopasa grade 7 hamufare. Munotarisa kupfuura kwayamboita here kwese kuya. Mavona manje tofanira ndozvototaura kuti Bharabhasi wakanga achitova gururu raitozikanwa. Rugare vana vaMwari. Asi yakangoti pa last minute nguva yekupedzisira yasvika koga nobva ndingarovererwa kufa kumbavha bondinoziva ko muri nowarovererei. Mashoko iwo akangotaura panguva yekupedzisira kuti akamuponesa koga. Saka tichitadza nini kuti ngozvipa pana Mwari kunyange panguva yekupedzisira koga. Unoziva hazinguva hatizi kuti ndeyekupedzisira asi tofanira kugara takadii. Ndine mamwe mashoko andakambobvunza mbaimba ndikati peipamba pakumba masiya makiyadhiri vakatenda kiya ngati mari tiirei manzo kuti unoyamba fe kaya andobogara ndakakiya nokuti inogona kusvika vagara vakagadzirira sanyangwe mbavha yakauya inowana pakakiwa asi vakiya vasati tinouya. Saka ndingodudza tikagara takachena pamberi paKristu Jesu kwai inovuya usiku sembavha asi tisangogara takachena hatizivi misi nenguva. Rugare vana vaMwari.
saka tichisadedzei pana Kristu Jesu sezvatakurarama upenyu uchamaari tisarasa nzira dzakanaka pamberi paMwari kugarawo naMwari. Midziyo iyoyo ukada kutozvitevera inoda kutosimba, nokuti ukasasimba unongoti haona kubvisa pana Mwari, unongoti ndiri kubviswa pana Mwari. Ramba kauripo kugarawo naMwari. Amen.